Isso é chocolate. Daí você vai fazer muito. Mara de maçã. Inini ndinoitwa Constance Shuka. Ndakaroorwa kwaMatongo na1985. Ndakaroorwa pamushara. Saka ndagara pamamba ndakagara nemurume wangu. Svika 2016 murume wangu akashaika. Ashaika, paakandoshaika ndopakabva patotanga nyaya. Muswera ashaika murume wangu. Akabva atotanga vana chichiri chivana kwamekuri. Wakabva watotanga ngabve pamasaka aende Zimbabwe. Vanhu vaibva vandoita tumadare nadare zvikati hazviiti vangoenda umbasi. Iye wasiwo ari pano nemurume. Inini murume wangu akandisiya ndochigara pano. Minda vana vese vakaperopiwa minda yake vati. Inini wangu wakandoziwe kwamba panapa ndiri pabasa rekushanda. Ndandisiri kubasa ndaishanda pagadhiri pangu. Ndagara kudaro vana vakabva vatotanga kubudirwa. Yazi muri kubudirwa mune ropa munhu. Mune ropa wakandotongo vari kuchikoro wazi mune ropa riri ndataura kuti rikazi ngevanhu vanga vari pachikoro hambai kubva kwacho toone ropa iro vorutanga. Ini ndakasara mumashure. Rikazi uruziva here apo riri rikazi endiruziva. Vana vakabva vatouya vasvika kupindura munhu wobva wapinda mumba. Rikazi nangisa ropa iro vorutaura kuti uruziva apo riri. Wakatenderera mumba mese kuramba kutenderera mumba dzese hapane pakasara. Aibva kuda panze zvikazi ndashaya. Papabuda vamwe vakati aiwa hauna ushaya badzokera wati uruziva apo riri. Wobva wadzokerazve mumba. Aibva abuda akaza hamuna chiroba ndatodii ndiripi vakatopera. Kwabva wauyazve gare wauyazve mukomana akati vana vari kubudirwa Elias. Vakati vana vangu vari kubudirwa pamusana pako vari kubudirwa aitaura kuti ndiwe. Waibva wandoudza n'anga dzavo dzaiuya pamumba. Inini musha wedu wakandodai tiri musha 1 asi waiuya nevaprofiti pamumba vaicherera zvinhu ine ndisikatozvizi. Ndotogara ndotombobvunza ndakati handiti mune kumba kwemene. Saka kana muine zvinhu zviri kunetsa munoregawo nditauriro here pamumba panapa tiri pamwe. Apa akatoramba vakanyarara haana kana nguva nazvo. Tobva tagara uzoti muna 26 February manheru yange iri Saturday ndakaona ndakutotorwa pamumba mwana wazuva wabudirwa. Ndakasvika mumba kwehanzvadzi yangu kwakutosvika vanhu vatova mumba kuti vana sabhuku vanhu vemunharaunda. Ndikazi mwana uri kubudirwa aitaura kuti ndiriyo kwaMatongo ndakaurayiwa kwashuka. Ndikazi ngaabvunzwe mwana wakabvunzwa hapana pakabuda. Vakazi baba vacho namai vombererai mwana ataura vaibva vaomberera mwana aibva atitarawo. Ndikazi ndakaurayiwa. Vakazi vakaurayiwa ndiani? Ndikazi ndiye wakatondibata gumi. Ndiye wakamuuraya zidini. Ndikazi kuurayiwa kwako kwakadini? Mwana uyu utaura wakafa neaccident kutaundi. Inini wakataurwa wacho ndiri ndakatauraya ngeaccident kutaundi. Inini kukazi wakandiuraya ngokuti ndakaona bvuri rake ndiro rakauya bvuri. Munhu akandiuraya ane ndawa basi iyena ndiye wakandiuraya. Ndiri kuda mombe 10 dzaanobhadhara ne5 dzekubhadhara pane munhu uyo ndabudira. Vavacho vakabva asimuka mumba. Mukomana wakasimuka akati this time inini ndaneta ndikufambira nyaya idzi. This time handisadzosere henyu zvinhu kumba kwangu nokuti mukadzosera mumba kwangu muchauya wawaye. Inini ndafamba ndine mari ndawese akanyanya zvekuti handitengalei ndine motikana pamusana penyaya idzodzi dziri kundishungurudza mumba mangu. Imimi miziva henyu makauraya munhu. Inini here ndakauraya munhu papi kwei? Inini ndakaroorwa pamusha baba enda kuchikosoro. Svika murume wangu akafa tiri mukosoro. Ndakazoenda kuuraya munhu nditora ropa. Ndigadzirei ndiro ropa mumba mangu. Ndine chinyi chonengati ndakaromba ndiri. Ndichiuraya mwana wepaMatongo. Panapa ndiri pamumba panapa. Ndakabva ndachina. Vanhu vanga varimo vadare vakati no sachemeba imimi fambai nehama dzenyu muzoti chii chiri kuitika. Vabva taparadzana manheru. Waibva waenda kumba. Inini pandambosara ndiri pamumba. Nasekuru wabva tati mhangana saka tofamba tichiendepi? Ina ndine kuti mubvuziwa kwekuenda. Takagara kubva ndati ndakaenda kumba padhuze. Ndikere ndiende kumba kwakuenda kumba kwakopesa. Kuseni kwacho ikoko wakasvika wakomana kuseni ma88 ndona wakomana yavasvika namai wavo vakatarisara pavanhu.
nemudzimai wake nehanzvadzi yamai wacho nemuningini wamukomana uyu vabva vasvika pauyu zvikazi tauya ii panapa wakambosara unogarirei panapa ikati ndakasiyiwa ngemurume wangu zvikazi yacho wakasiyiwa ngemurume wako wakatorwa pamusha panapa paina tete wangu waishungurudza tete wangu iwewe kuti uchigara nemurume mumba inini mutete wangu aitambudzika ndikati masoko emukutaura mainini erini kushungurudzwa kwemurume wenyu baba vakandiroora 1985 kusvika nhasi imimi mukumba kwenyu mouya motaura kuti ndaishungurudza maikuru wangu wakashaika panapa handina problem naye inini ndakagara pano pane murume wangu handina problem naye wakanondisiya akatongogara pano saka wakazi urya mari yemiti iwo ruhuryai panapa haufaniri kurya mari yemiti baifanirwo kuiwa miti ndikati miti murume wangu akati gadheni nemunda ngezvako vana vese hapana usakapiwa munda wake vakataura kuti mungochererawo miti ungoda usima miti ungosima pamunda pake pandapa kana masina udaro pamunda pake pandapa maona kuti paduku mungondotsvakawo pekuita inini ndakaita pekutengawo panapa saka nyaya yamuri ndipangenyi kana miti yaibva wanani watitora yekuti asi inini ndinotengesawo ngoti ndikoningozoonawo usiku ndizvo zvarwadza zvega zvega zvikazi ndizvozvo wafanira wakatogumisira gore rimwe kurya miti iwe sasapinda hapo zvasarawo chijana chino iwe panapo rumbunji wasarawo wega pamusha panapa ndakarwadziwa ndakandachema kamuzukuru akaripo kakandokubuda madziso asvika piri zvokumurudzi ikati handisiiziva naye akubudirwani mwana wakabudirwawo hapo basi anakuja ndinguzweni nyaya imese ndiri pana mwana wekudziwani iwo kwaye mouya musiya mwana wacho murudzi pamusoro eichangani iye namukomana iwe watotaura kuti mba kwangu wana wari kuchema wari kutambudzika kubudirwa nyaya yenyesava iri pekuzi pane mwana ari kubudirwa andizvo ino mwana wacho uri kubudirwa kuti hatina kuuya naye muri kutima because isusu munhu atoda kubvunza watoda kutaura naye isu mwana munhu ari kubudirwa last time ndopatakauya naye wakandobudirwa ipopa aitaura zvaakaita aibva atoenda kuchikoro uri kuchikoro saka kuuya kotaita nhasi vanobudirwa muzvaka yokoti kuno zvapera wakatobudirwa kumba ivi nyangwa ari kuchikoro haana kuzobudirwa kuti hana saka vakabudirwa ere vaatotaura izokumba hana Elias anditi nyaya nyika hazina kwatiri usakuri kudzidzisa munhu handiti pane mwana rubudu rimwe racho tigadziriseiwo nemwana rubudu rimwe racho tigadzirisei nemwana rubudu saka tomugadzirisa rwarari ndozvorunza ende moto remwana ramariri mwana avo mouya wakauya kumangara ndiani mbuya wakaudza nyaya kwamambo ndiani ndini ndakatounza kuti ndakumwa inani kuti ndakauraya munhu asi akakureba ika mwana akakureba ndizvo tusati kutaura isu toti munhu kana uya kobudirwa toti abudirwe totaura naye tomuzwa zvaada kutaura mwana wako iwe uzura mwana uye baba pamusoro changamire ndauya nemhuri yekwamai ndiwo wari mubhuku mavo ava wari mubhuku vasanya kuri musashuka saka zvakaitika samatongo akauya panguva yacho haiti sabhuku ndadaidzwa kwani kwasekuru sashuka kuti kune vana vari kubudirwa asi zvavari kubudirwa wari kutaura zita renyu rekwamatongo saka imimi uyai ndipo pakaombera nyaya samatongo ngorifonera kuti no sekuru sabhuku
ndadaidzwa kwasekuru Sashuka atiri zvoti kunei. Ndikati ndakati pote ndakamupa nhumwa yangu waibva waenda zveshuwa mwana ukashuka ukabudirwa tibva taisa muzvinyorwa zviri panapa zvinyorwa zvacho. Saka abudirwa uzasabhuruza ndutaura inini handisi kurilaya nezinyorwa. Inini ndiri kuda munhu akanditaurira zvazvinyorwa zvenyu ndoziva sei zviri biased. How do I know? Vamwe makawedzera kana kukanga. Vamwe makaedzera kana zvinhu zvacho makakangana kunyora kana zvimwe makabvisa. Panyaiwa nechida kubvunza kuti vana vakatanga kubudirwa asiri wangu ba fanonga mwana wechitatu nemunyasa zvinhu ndine humbukazo Dai wanga uri 10 Sweden wada weri kuda 10 wacho because mungaya muri kune vana 10 vakabudirwa imi mouya kuti kutombori imi moja apa muzobudirwa hamusobudirwa kuti apa kamusamurevi kuti batsirewo nemwana wari kubudirwa Tubatsira. kutsana ndobatsira sei endei muti wemwana wari kubudirwa titaure nemwana wari kubudirwa tikonfirme kuti mwana wari kubudirwa ichiwa here kana chiri chokwadi then togaidwa kuti hakuita so takuita so takuita so handizvei sabu ndiro chairo changa because pasina munhu wacho ari kubudirwa imi misamonenyi kutaura nezvemunhu ari ndiro chairo changa tiida zvinhu zvitete zviite saka uri tinotongera chandinogadzisa chiya chandinogadzisa pachii mupumwe aripo mupumwe haapo mupumwe yanga akabudirwa handisi anofanira kutanga abudirwa futi ndapumwe isusu tochimubvunza akadini akabudirwa ndiro chairo changa saka handei tinongoti mwana wenyu mouya naye kanaa toita zvatinenge ndazvakangamira nyaya yemataura paroda kuyawa asi panyaya yekugara pamba handinogara zvakanaka. aiwa tatini chikuti musagare zvakanaka ndiye masoko emunhu wakabudirwa ndiye ari kukupumhai kuti musagare zvakanaka pamba. Saka munhu akabudirwa akauya tikataura naye ndiye achati mugare zvakanaka kana kuti mukontinye usagara zvakanaka depending nekuti achataura kuti chii. Handizombuya izvozvo mbuya muri very innocent hamuna kana mhosva izvozvo endai motati hope chaizvo hamuna mhosva izvozvo ende hapana nokunongedzai chiti mune chii mune mhosva asi pachave mukomana akabudirwa ndo pachatanga kuona kuti mucharamba muchitata here kana kuti muchadetseka mhuri yenyu uwe pamba apa unai okay akangori wacho it's okay munongoya right okay we kama mwana wewe right that next Discuss TV, inonakidza zvikuru